pamusoro yedare wanga uri musi wechina songo radarika handiri pabhawa chitonwa doro ndine shamwari dzangu anomwa madhara angu ndofara saka ndakagara kudaro tichitandara ndopakasvika lavhu ndamira pakaunda zita rakagara pamusoro pastage ndamira pakaunda achitenga doro rake atenga doro rake ndofunga musi wechina ndofunga akabva ashedza ini pakutanga nakunzwa sapananga akagara padivi pangu vandira lavhu ari kushedza ndobva ndati he ndadaira ndikatanga kutondituka he unoshaina nei iwewe hauna ana mwana iwewe uri ngomwa iwewe unototunda mvura iwewe unoshaina nei iwewe pamberi pakazara vanhu ini zvakabva zvandibata ndakabva ndabuda ipapo inini pamini vangu vakasiyana nazvo handii vakasvika kumba vakashedza chimukadzi wangu ndobva ndamuratidza ndo nyaya yanga iri kuti yaitika kupawa saka ini handisi kuita sei nyaya iyi ndikutoenda kunemhangara kwamama svishuwa ndakabva ndakubira ndikauya kuno ndobva ndachitsa nyaya saka ndofunga iye ndiye anogona kutaurira kuti paungomwa hwangu inini pamwe ane unyo nekupe pahwana wangu kuti baba wacho ndiani ndapedza ndakadaro. Ndozvazvaitoreva anofamba panyika mudai imi anofamba panyika mudai zvinosikuzia matema sekuziva kwenyu munai andofamba panyika sekuziva kwangu inini ndotozviti ndinavo vanofamba panyika saka matiya zvekutsanangura kuti ndevandira vamundiri ndofunga iye ane zvaanoziva vanhu kuzi munhu haangangotaura mashoko ayo pamberi pevanhu pakazara pabhawa zvinhu zvakandibata pamundi nyaya yenyu tisingapedze nguva vamahoo ndizvo kwete mama kuti hamini kana muchinditenderawo nditsanangure kwete tibatsirei neshoko ramuri kunzwa richitsanangurwa nemurume zvakanaka vedare pamusoro vedare zvakaitika chaakutaura kuti ongwa musi wechina ichokwadi inini ndakasvika pabhawa pakaunta musikana ndikatenga doro rangu ndandiri mukomana anonzi jealous tom ndobva ndasvika pakaunta pai ndikatenga doro rangu ndikati chitofarai ndobva ndataudza murume ari pastage pakatongoita mamita zangoita kunga 15 meters kubva pastage ndobva ndakutaudza murume givi ona taitotamba ini nani nemurume anonzi jealous taitotamba itotamba rekodhi naitori ndichitoona kutamba watoita kwete zvinhu zvamunoita kuti kwamibva titosekana ese munhu anogara achifara neni ndobva ndati kuti kechipiri ndobva ndati kuti mwana wamaipongo nokuti iye kumba kwaanobva anonzi mwana wamaipongo ndobva ndati kuti mwana wamaipongo ndobva ndachiti afuti iwewe handifaniri kuti kuti mwana wamaipongo ndifanira kuti mwana wabhekeya bhosi kana ndakakutaisa kuti chakuri munin'ina wangu saka ndisiziva kuti ndomashoko ambata here nokuti inini ipapo ndabva ndatenga doro ndobva ndatokura ndikatei anongoita ziva kuti pane zvandisara zvichitika kumashure ndakazoshandisika ndamuno mutaundi manheru ma7 ndikufonerwa ndinamufundisi zvezi anzi wasiye watuka munhu kuno ndikati ndatuka munhu ndobva ndachifonera iwo wakutaura kamunhu wake wacho ndikati naipaa pakataura nadhirechiti sofanira kuti mwana wangu wabhekeya nokuti ndandakotesa kumun'ina wangu anzi ndamutuka zvakandaba munhu wacho handisiziva asi iye ndo zvandanzi aitaura ndikati aiwa musati hamusi kuziva nokuti mama agara nesi kugara patanga kuita munhu saka ndo zvakangondinetsawo ndikangoti pamwe zvino zvangopera zvakadaro ndokuchizoona ndaunzira samanisi ndokuuya kukupa mama ndokusvika pandaita kudare nasuku. Murume uyu muchimuziva kutanga kumuziva kwamakaita kusvika nhasi dzinomborasika here? Kwete. Magara mese kwenguva yakareba zvakadini? Vedare ndingataura makore akatowandisa ndiri kana ma20 something years. Makagara mese? Ane zuva here raakambokuita ese zvaari kutaura nhasi? Zvekuti zvaanongondiita ini ndezvekuti kana akasvika pari pabhawandi anogonosvikawo vekunibata kana kuona zvezvokuti hazvima zvokufara neni zvinhu zvanditi mukoma nekuti akabva tese kwamibva kukura kwake ndogara ndichimwa. So zvaari kutaura ichokwadi?
zvaari kutaura mambo izvo ndopokana nazvo nokuti indati vanhu vanga navo iye anga ane vanhu vanga vagara navo kana vachikwanisa vanga vanochedzwa vauye pamberi pedaro koimi zvama muchiuya kuno kana munhu uchiuya kudarika watosungwa nemhosva unototi hendei vakomana inzwai zvandakutaurwa makanga muripo sei muchida kuti titi isusu huyai navo impama muchiuya handima mufanira kuuya nedefense yenyu ipapo ndinopanzwa vedati zvaitika kwandiri inini wandati anogona ndikupurirawo kana ndichitaura nauyu musikana anotengesa mushoko ariko ari pabasa anomuokusira ndine mumwe futi anonzi Jelastom anoshandira kufoja saka handiti ndakabatikana kufoja kuti ndingoita zvomuzvojuma kuti ndinoda kudai manzi ungakwanise kudzokorora here shamwari kuvaudza kuti pakati paya nhingi aripo akadai nokuti nyaya yaitika pabhawa handimutaura zvepabhawa panenge paine vanhu vakatowandisa inzwaka shamwari toda kuti tinzwe kumurume uyu ndoda kunzwa client yedare ichitaura ndati iwewe pazvakanga zvichiitika nyaya iyi ichitaurwa unavo here vanhu vaunoti vanouya vachitaura kuti chokwadi zvaitaurwa tichinzwa izvi dzokai musi wa28 uyai mudare musi wa28 yes nemawitness enyu So 28.